Muri Zimbabwe awatazona kuti kunyange munhu ukaita chakanaka seka aiwa vanhu varege kutaura, kune vanosora, kune vanofara, nekuti kudhoneta kwakaita wiki inojivha muzara nezuro 1 million aiwa kuZVAITWA. Tinoti vanhu vabva vati aiwa Zanu PF yachitanga kuita makambeni ayo, gore rino kunenge kwakashata, vanhu vatanga kusimudza masuspicions avo. Muri Zimbabwe vanhu vakataura zvavanoda, vanhu vakarara vamwe vachipopota vamwe vachifara. Saka mboendera mberi nemacomments kana matauriro aita vanhu kurudzira bva wasubscribe wolike utina on the bell icon. Torambochiona maupdates anokupa pano paZero News Live. Ndoona kuti vanhu patakaposta nhau idzi vamwe vanyora vachiti Zanu PF is already campaigning. That 1 million is not from Baba John but from state offers. Baba John is a front runner. Mnangagwa really wants a third term in the office and the work is already started, but the needs need to be stopped. A normal Zimbabwean will see what is happening here, but those who just praise and worship won't notice anything wrong about this. Ndo mashiko arikuitwa nimwe munachiti aiwa Zimbabwe ka idi Mnangagwa apa akatokambeni akatoinoenda ZVAITWA akatonawo kambeni hombe chaiyo akatoseta pesi. Wamwe achiti nyika ine nzara kudai so ndimwari upi anoda vanhu vatambure. Onai mega kana vanhu vangu vakasiya zvakaipa ndichanzwa kuchema kwavo, saka ari kuita Mwari asanzwe kuchema. Ndo mashoko arikuitwa nimwe munachiti aiwa ndo vakatowedzera kutambura munyika ava, ndo vakuita kuti aiwa Mwari aramba achirova nyika yedu, nyika yeZimbabwe. Mumwe atanga kunyora ndiye akataura zvekuti aiwa Zimbabwe ka idi Mnangagwa akutokavha pake, akutorova ndima yake, akutorova ma-elections. Sezvamunoona kunyange iye wiki inojivhayo akadoneta $1 million ndiye anopa ma-artist aiwa nevanhu vachinzikana kuti ma-artists for EDs, ma-teachers for ED anenge achipiwa maakwa, nyangwe vekusangano kwake wiki inojivha yange achipiwa mota. Muri Zimbabwe ndo mashoko ari kaitagwa nevanhu aya, ndo ma-responses avo. Chimbotodzaiwo mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penhau iyi. Aiwa pinai mucomment section medu tidzi mafungiro enyu. Musaka no subscribe like notina on the bell icon. Torambochera maupdates anokupa pano paZero News Live.